imi tipe hawa tese tiri chipakwa ngati kana doro ngati kana doro Madise nechitawe Hola madise mpane vanogona kutamba gore ratinoda kupindaira tisikuda kuti ritere gonzo saka tiri kuda manake tiri kuda zvinhu zvakanaka tiri kuda kuti vasikana vemubvura muri pare ndikuda kuti mupinde mupozisheni sena vakomana vacho muri pare pinda mupozisheni sena Madise vakomana handina mukadzi ndakabva mukurambwa madhezi apfuura mabhebhi akanda kujoza ndoda kuti ubatisise kasongo handitika kana wagona kubata pekudaira nongoti usandione kunge pwere inga nguva dzatoenda usandione kunge pwere inga nguva dzatoenda Madise narwasano pofi yake again 2 years na baby so stitch maya hasina chainetsa zvese zvichifa akazongobuda akananga nekuchoza madays anetsa covid corona zama kumufonera koniora zama kumukapa kapuyora zama kumufonera koniora zama kumukapa kapuyora mbaka everybody say ngefere hinga kuva dzatoenda usadione kunge pere nawasana izwa Madise misariti izwa kuti dzangu dzese dzakapera maso ndichizhezhekedza ndichifambira iwe kabhasikoro kangu kakachoka mutanda ndakanono ndichimhanyira iwe akazondibata nesari kweriwoko zvimwe zvaisemesa sange ndiri nhoko kundimunyikidza kundisveta kundiropa sara namboko kuzara naro mbekano tanga uya upedze basa mayuti tanga yuraripo tanga izwa usateerera ngoma ndika asi kuti teerera ngoma mayuti tada tidoke takirwai baba nakirwai baba vakamurumurane kana iri mhiripiri taurai nekuti kupenga kwabeta vamagwana vakamurumurane kana iri mhiripiri taurai nekuti kupenga kwabeta kuna munhu wakadai tikati ndimutsuro dzemumwe wangu kuti tadanyarara uri kuita dzungu tadosiyananayo ndenge ndakamurorera bhokseni kumukira kuzvibhadhlera chiri makuseni ndewe taikondo nemwana wenyu ndatoona ndondo ikosora zvawamata saya uchingova